Ladies and gentlemen, pana paita nyaya iri kunetsa, nyaya ya Christopher Mutsvangwa na VP Chiwenga. This time around team VP yapindura mafanizi esanga ari kuti Christopher Mutsvangwa. Ini ndakatombozvitaura ndakati iyi nyaya iyi haipere zvakanaka, but panapa vari kuzvita voluntary team ende vanhu vakawanda vari kuratidza kuti vachakwana pane zvese zvichaitika izvi. Zuro nezuro takaona Wigno Chivhayo aipindura achiti zvoni ndatenga mota yangu ndanyira chigananda since ndiriro zita ramakandipa nekuti VP Chiwenga havana kupa inini zita iroro vangafungataure nini vaitaure mimi makansela opposition chichichichichichi akakutira kugadzirisa zvinhu, but we all know kuti paitaurwa mbinga idzodzo vakaita sana Wigno Chivhayo zveubhanzu kudya kwemhumhi zvikanzidza munoti mbinga ndo dzataite zvigananda kunguva yehondo. VP Chiwenga havana mboti vamunoti makansela kana kuti chinchi ende makanselas veopposition vese vari kunzi vari kudya mari yenhingirikini ava havasitombori mbinga ende havatombofe vakazviita kunge mbinga. You understand nyaya inenge iri panapa. So muri yeZimbabwe zvinhu zviri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi zvakatowanda. So kana muchinge matondoona kudai so ndatoya uri panapa uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZanu-PF. Tanga nekulike this video right now tipinde munyaya iri panapa yetsamba yapindurwa neteam VP avo vari kuzvita voluntary team. Mutsvangwa is chosen to fight his battles with gossip and slander because he lacks the courage to stand on the battlefield of real warriors. To him and those hiding behind him, we say, if you want war, come and fight face to face. Do not hide behind newspapers, microphones, and clandestine Western meetings. Do not send a political errand boy to do what you fear to do yourself. Show your faces and stand before the voluntary you seek to betray. General Chiwenga record stands untouched. Unlike Mutsvangwa, General Chiwenga is a man whose legacy is written in the blood and sacrifices of Zimbabwe liberation struggle. He did not sit in Lusaka penning diplomatic reports. He was in trenches commanding forces and ensuring Zimbabwe's independence. His leadership is safeguarding Zimbabwe's sovereignty. Yes, been tested and proven, unlike Mutsvangwa, whose greatest achievement is being self-appointed spokesperson for treacherous agenda. Warning to Mutsvangwa, the people are watching. The people of Zimbabwe are not blind. They've seen through your deception. Chris Mutsvangwa, you are not a kingmaker. You are not a revolutionary. You are a political scavenger feeding on the script left behind by real leaders. Your name will be remembered not among the liberation but among the traitors who sold their souls for 30 pieces of silver. We issue final warning. Hey, padzadiwa parikupisa. I'm telling you nyaya iyi andifunga kuti inopera zvakanaka. But the funny thing is this team vari kuzviti General Chiwenga Voluntary Supporters Association. Muri kuona nyaya iri panapa. Saka asi warning inenge yatosvika, mashoko anenge atouya, and you can't go muchitaura kuti zvoni iwewe uri kuti chii panyaya yacho iyoyo because vanongoti voluntary nhingirikina hakukwanisi kuenda face to face. But chinhu chandaona panapa nyaya yacho ine vanhu vayatonanga iko zvinezvi. Ini nangu ndiri munhu wekuti handitenderere ndinonanga straight to the point. Iri kuratidza kuti yatonanga vanhu vacho vaari kusapota team mafeed dynasty, vanhu vacho vana president Mnangagwa ndo vanangwa direct panapa. Pari kunangwa ana president Mnangagwa, pari kunzi show your face and before the revolution you seek to betray. Pari kunzi haikona kumbotumirana Mutsvangwa. Uyai face to face munyatsoita zvamuri kuda kuita zvacho, zvamuri kutya kuita, kwete kutuma Mutsvangwa kuti vaite izvozvo. Tozviziva zvinhu izvi zvakagara zvingoriko, hameno zvinenge zvichingoitika kuside kwawo ikoko. Factionalism, what this and that zvinenge zvichiitika. Nyaya iyi haipere zvakanaka hama dzadiwa. Ende kana uchinge watoona zvinhu zvadai so izvi, ziva kuti ameno unozongonzwa kuti ninga akazonzwai ndo pamunozongoona kuti after kana 3-4 months unozongonzwa kuti ninga enda ningafa ningadai so because pane vanhu vanenge vari behind. Just that iko zvinezvi hapasina vanhu vakawanda vachada kusumuka vachita dzungu like zvaimboitika paZanu-PF yekudhara yekuti wainyatsoona munhu achisumuka achiti inini ndini ningi ndiri kutomira chiti zvakati uye achiti ndiri kumira nda ningi chiti zvakati. Iko zvinezvi vanhu vakazonyatsodzidza mashandirwo anoitwa nevanhu veiyo Zanu-PF because vanhu vanga vakawanda ka ende vanhu vaikwanisa vanga vane potential yekuti vaikwanisa kuzorwirana kuti ningi ndiye angangoita president ndiye angangoita president vakapera kufa vese kwasara 2 ivava. So
sofa varipo, VP Chiwenga naivo vaMnangagwa vari vaviri ndo vari kurwira, ndo mabhuru arimo munhingirikini. Saka ndo nyaya yacho yakungopindurwa nana Mutsvangu. Hamena kuti munoitorawo sei nyaya iyi mhuri yeZimbabwe. Inini kana ndichinge ndatoya munoziva kuti inini I never disappoint, handanguva yekutambisa. Kana uchingosvika pana pari first time yako panonzi paCoolen TV, ndo pachannel yevanhu pacho. Zvakakosha kujoina this amazing channel yeuramba uchinzwa nyaya dzese dziri kuitika munyika yekwedu muZimbabwe. So zviri zvamanje manje ndine audio ndichakusiyai makateerera, muzondiudzawo zvamunenge muchifunga pane zvamunenge manzwa. Kana uchinge uripo uchida kusendawo yako audio, unokwanisa kungosenda panhamba dzinenge dzichishowa pascreen ipapo. Ini chiri kundishamisa ndechekuti ZANU-PF, the same ZANU-PF yaiallocata vanhu mastands echiti vatengesere chero pavada, as long as vakaregister kuvhota. The same ZANU-PF yakuda kubvisa vanhu ivavo panzvimbo dzavakavati vagare. Are they going to undo all the votes that they win through those people? Is it fair kuti vakashandisa vanhu and vakuvaratidza kuti vakakushandisai masikati akadaro? No, chinyanya ndirwadza inini, I'm a ZANU-PF member, but vamwe vatsigiri, vamwe vedu veZANU-PF, they are prepared kuti musangano ufe nekuda kwemunhu mumwe chete. They cannot call a spade a spade. I thought even president dei vanga vari mumwe munhu vaita sit down vasina kumbosungisa kana vakazova vanaye akasunga journalist uyu kana kumboda kuti hando vanageza, vakaita sit down and ask vanhu kuti nai guys, ndimuri padhuze neni, chii chiri kunyatsoitika? Vanhu vari kunyatsochema, vari kuti chii, paratadza kuti papi. Vatsvaga kuti voita nzira ipi kuti vaite madevelopments instead yekuti vaomesere vanhu kana kuti vaonge sure kuti anenge asimudza musoro ambva apwanywa, because at the end of the day ZANU-PF yakaita ma-infiltrations angofanira yakatirwa kuCCC, but havana kuzviona. Isusu tiri vanhu vakagara vari mumasystems, tinoziva, takakurira mumasystems kubva nana Mugabe. We come a very long way, tikatombosvika pakufoma party yainzi Zimbabwe Ethnic Alliance, tichisponzwa naye Mugabe and all those things. That was a hidden thing anyway. I cannot divulge a lot about that, but if I can tell you now kuti vanhu vakatanga 2030 agenda ma-opposition parties vakanyatsoziva kuti tikaipinza inouraya musangano, because Chiwenga haasi kuzozvibvuma. Saka mune vanhu vakaita sana Masimilembwa ivaya vakatobhadharwa neopposition kuti vaunze dysfunctioning muZANU-PF. ZANU-PF up to now haisi kuzviona kuti yakainfiltratwa, ine vanhu vakapitamo vanhu vese vari kudaidzira 2030 agenda vavaya. Vanhu vavaya vanhu vakatotengwa, vanhu vatoda kutoputsa ZANU-PF iyoyeyo, and vakatowina. They already win. Toenda kuna Gargo ari kunyatsozviziva kuti apedzise ZANU-PF kuimplementa zvimutemo zvaari kuimplementa izvo zvekuti ada kudzinga maafenders murodhi nene. Haasi kuzviita nokuti anoda kuenforsa mutemo, anoda kunyatsoipedzisa. He is very much sure kuti the moment aita introduce zvakadaro ZANU-PF inofa. Already uyu mfana meya weHarare uyu ari kupwanya dzimba dzevanhu and all those things. Haasi kupwanya dzimba dzemaopposition chete, ari kupwanya imba yemunhu wese, building anger kuvanhu kuti vanhu vatsamwire ZANU-PF. Saka ZANU-PF pachayo yakatopedzwa nayo nevanhu vakainfiltrate. Zvangoita Shabangu zviya ndo zvakaitwa ZANU-PF, but then zvaShabangu zvakurumidza kuonekwa because Chamisa akurumidza kuaccept. ZANU-PF haisi kuaccepta and yatopedzwa. Iko zvino ukatarisa statement yabudiswa naMutsvangu yayo, that's a deliberate statement yekunyatsoda kuti zvinhu zviri kuchemedza vanhu zvichingoputika. It's a deliberate move yaita zvezve. I can't call that one a sign of madness. You know very well kuti ari kudira petrol
pamoto uri kubvira. Musatombofunga kuti Mutsvangwa haasi kuziva zvaari kuita paya kana kuti muzoti azvitrade mas adoda chigemu chichitongopfuura ichi ari kutongoda because the thing is vanhu varimo muZANU-PF ivo vari kuti kudhara ndasvika 2013 whatever they are so surprised kuti why Chiwenga asiri kumbopa macomments even if akapaparika vakaita sei saka iko vakuda kumupoka. They are trying to provoke him kuti achitaura because havasi kuziva, of which I also blame the president because the president vakadai vakaita private meeting naChiwenga vakamubvunza Chiwenga chamatasaona vanhu zavari kuti izvi uri kuzoonawo sei, toita sei, what do you think is the next move, kana vanga vari kushanda vamwe chete. Saka hapana unity within the two and chiri kunishamisa chekuti vekutengerwa maskadha ava nekupiwa $100 ava ndo vari kutova more vocal kana vanhu vari kutodya mamillions. Vanhu vari kunyatsa benefita, mbavha dziri kubenefita dzakanyarara. A lot of them I think they are even sorting their accommodation outside the country. Ava vanhu vachingoita noise varipo. Tarisai iko zvino kubva Mudha ane time yakadai yakati zi ndiani ari kuziva zviri kufunga Mudha iko zvino, hapana kuziva zviri kufunga Mudha. Akati zi haasi kuonekwa, vana vodya majamanda nzani George Charamba they are quiet, havasi kuonekwa. Vana Matemadanda they are quiet. Saka iko zvino vanhu vese vanhu vari kutoziva because munongoziva zvakaita Mugabe vanhu vakamuchirira maoko previous day ndo vakafuma vakuti ndainde.